wakachaidzwa iwe. Andikutaura mpana. Ndikataura kuti wakachaidzwa iwe. Hapana aka. Makaja. Iwe utadaro. Unotara vana wakuru asema. Taura nawo zvakanaka. Otherwise tokuvhara pana patine vanhu vakuru. Unoita sei? Unoita sei kwa iwe? Unorovesa uya rudaika. Chama iwe uyaendi kudzenda bheko uyaendi kudzenda. Tauri zvakanaka. Andati ndroveka. Amanda sei akajaitwa. Ndati jairi asiwa unombochikidzira vanhu sei ndakuita sei chachikidzire vanhu iropane iye mbane yeyu ndambotaura nemi huya ezerana nawo andikutaura huya yakuti chi notyira bhonzo nekuonda kudai ndakamira pamamonya vakwataka apa unokwara apa unokwara vaona manje. amonya renya Kutoni mhorosa kubata kuti ndokubaturawo. ayo hasi kuchata Vaterekidzikaita unozakana nachidanana giant unozanwa nachidanana vane problem paunonyenga bhebhi unorudza dzandanda kuradza denga nenyika iye zvatoradzwa denga nenyika ipapa ari padenga nenyika aradzwa denga nenyika manje arize denga nenyika vauya ibva ipapo hanzi apa popotedzanwe papa nevotaurira kumba vabereki. This is Zim Choice TV. Kuna vose vamwe vasingazive Zim Choice TV endaipa YouTube, Facebook, Instagram. Chimwe chacho chi anzika TikTok. imwe yacho Ichi ndakangana aizvo zvimafanisa Facebook fesi yemubhuku mongonoti ipapo paya kuti ju waona manje makutoona Zim Choice TV muri papi muri papo ivava muri kuonawo ndo vamunoona ipapo wachikupa inonzi dapura unanzva mai wangu sorry regai ndimboperekedza mai wangu vanoperekedzwa here kunawo sachaenda pafacebook kunowocha Zim Choice TV inenge iri gwakura gwaba ngwende mburembwe spakiro toto handitika masvitenyu. Thank you. Get away.